Hi guys, ndoda kubika mutakura nhasi. Handisi kushandisa way inoshandiswa nevanhu vese, but yandiri kushandisa inoita futi. Nzungu dzangu, mafushe nenyimo dzacho idzi ndichazvisanganisa nongokurakidza kaprocess kandinoita inini pakubika mutakura. Imi munogona kuve mune maprocess enyu akasiyana, but ngoenda mucomment section munonyora kuti izvo imi munozviita sei. Pane zvandinenge ndaita motauro zviri different kana kuti zvandingadai ndaimprove. You are very welcome. Like a video izvozvi nepainopera vanenge vasati valaika molikawo futi, then mongo subscribe kuti murambe muchingoona content idzi dzichingopinda muchidziona all the time. Mutakura uchanaka, uchaita mokopawo mastaira ndichashandisa. Okay, so aya ndo maquantities angu: nzungu, mafushe nenyimo. Saka zvandichaita ndichatanga ndaisa nyimo idzi mumvura mulunchbox, then ndodzisa mumicrowave nokuti dzinononoka kuibva. So ingori process yekukwikena zvimwe zvese. After that ndozozvisanganisa, ndozozvibika pamwe chete. Okay, iyi ndo quantity yemvura yacho yandiri kuisa. Saka ndakutora ndoisa mumicrowave. Microwave, then ndobva ndaisa 10 minutes. Ndichapota ndichingozvicheka kuti zviri sei, then pandinofunga kuti zvaita ndozosanganisa nezvimwe zvacho. Dzaita, saka ndakudziedha kune zvimwe. Okay, so apa ndakugeza nzungu dzangu nemafushe angu. After ndapedza kuzvigeza, ndichazozviisa futi mumicrowave for a very short time. Saka ndaisa nzungu dzangu, mafushe angu nenyimo dzangu, ndakuzvidzosera mumicrowave for another 15 minutes. Uku kungokwikena process yacho sezvinhu zvandasina kurara ndakanyika. But 15 minutes in microwave. Okay guys, 15 minutes is up. Saka izvi ndo zvazvaita izvi. Muri kuona zvikutorakidza kutoibva. Hazvisati zvaibva hazvo, but zvikurakidza kuti process yacho yaquikenwa. Saka from now ndakuzvitora, then ndozviisa mupoto, then ndoisa more minutes, ndoramba chingozvitarisa kusvika zvaibva. Then ndongozvisanganisa. Muri kuona zvazvaita. It quickens the process. That's why ndichifarira kuita this way. Guys, zvinhu zvedu zviri kuboila. Saka tozvipa nguva zvomboramba zvichiboila kudaro. We are getting there bit by bit. So it needs some more time. Guys, mutakura wedu waita. Anti muri kuona? Anti muri kuona? Saka the only thing chandazowedzera to salt to test. Sekubikwa kunoitwa zvinhu zvese wakatesta wakanzwa chinhu chakashota. Kana ichiri time yekuti unogona uchiwedzera, unowedzera. Saka nti muri kuona watoita mutakura wedu. Muna inyimo iyi, anti mazviona. Mutakura wedu waita, mutakura uri kunaka uyu. Ndautesta, wa well balance, salt iri right, nzungu dzakaibva, nyimo dzakaibva, chibage chedu chakaibva. Delicious mutakura. Saka vanoda mokopawo recipe yangu, vanokwanisa munonakirwa. And also guys, musakanganwe kusubscribe.
molaikawo mavhidhiyo anaya ndoramba ndichibika ndichikurakidzai kuti zvo inini ndinozviita sei zvinhu izvi. Zvimwe zvacho zvandinoita zvinolesena time yandoshandisa kubika, zvimwe zvacho zvinoimprova pamaresipi aripo nakudhara, but onai mutakura uyu zvawaita. Muti muri kuona mutakura uyu waita ende uri kunaka. Saka please like this video, share it, comment below kana mune matips ekundipawo, kana mune mahints, kana paine zvandasiririra kuita zvandingadai ndaita, kana kuti muchingondiudzawo kuti mimi munoita sei wenyu mutakura. But uyu ndo kaitiro kangu kandinoita inini. Thanks for watching this video guys. Musakanganwe kusubscribe nekulike nekushare nekukomenta. Enjoy your day. Thank you.